Baba wangu akatenga purazi ndokunga kuma 1959 ndopatanogara papurazi. Amai vangu vakafa 1963, baba vangu vakazofa 1967. Sindokusara tiripo simakuti ndakasobva nekuroora. Saka tagara takaita makore akawanda. Ndobva tafunga kuti regai tinoita sei tinoisiro vabereki matumba ringoiswa nemunhu wese. Ndobva taenda papurazi gore rakapera. Ndobva tasvika, ndobva tatanga kuenda pane mukomana anogarapo. Ndobva tamukumbira phone number ndokutaura atakataura naye aive papurazi. Tobva tataurirana akati aiwa ini ndine vakoma vangu mabrothers angu, saka ndotanga ndataura navo, kana vabvuma ndokutaurirai. Zveshuwa haana mboita 2 days ndobva atondifonera akati aiwa vakoma vangu vese vaita se vabvuma kuti isai matumbu. Saka isu patakabvuwo kwanzvadzi yangu akabva arwara ndobva afa. Saka takanonoka kuzoisa makova. Ndobva tazoita sei tazoti gore rino chiregai tiite sei tinoisa matumba etatatotenga. Ndobva tatosvikawo zvakanaka. Ndobva takutaura nevakomana ndobva toti vamaitaura navo vakadini vakashaya. Ndobva atotipa phone number dzeadzimai vacho. Ndobva tataura navo akati inini mutotaura nababa mukuru kuti tiite sei muwane kuisa matomba aya. Saka tobva tataura nababa mukuru wacho. Ndobva vati aiwa uyu akatofa zvakatopera, saka hamuchaisa matombo etinokura ivhu. Kana makunokura ivhu iri ndiye ndiripo, menda munoviga kwamunoviga. Ndobva tati tingagoviga vabereki vedu vakasofa, ivo vakauya papurazi vabereki vedu vafa. Saka ndopatakakonana ipapo. Ndobva takungoona kuti titaudzane tipindirane kutouya kuno kwachifu uyo votienzanisa tozivo chikonzero chavari kuti titore ivhu tichisiya mabhonzo vari kwadi. Soro ichangamire pamusoro idare chokwadi chavataura kuti gore rakapera vakauya kwatiri. Ndoti kwatiri nekuti munun'ina watakati ndiye ari papurazi, ndiye aishandisa purazi, ndiye aive responsible nezvese papurazi. Asi akandiudzawo, tikaudzana semhuri tikabvumirana kuti hungu ngavaite, asi vanoita iwe uripo, nekuti uyu wamusha wedu havangangopindawo musha medu tisipo isu varidzi vemusha. Ndokutenderana izvozvo havana kuzouya. Ina handina kuzoziva kuti vakazorwarirwawo nehanzvadzi. Isu muning'ina wedu wacho akanga aripo papurazi ndokurwarawo ndokushaika. Gore rakapera racho muna Dhisemba. Ndokugara pasi semhuri. Muri ndokundikumikidza kuti ini ndindavo responsible nekuona zvepamusha. Ini ndini mukuru asi ndakaanda pausho. Kuzoshaika kwake ndobva zvadzoswa futi pandiri. Ini ndinogara kumasvingo, ndokwandinogara. Saka mainini vafonerwa vakazondiudza, asi vachindiudza vaiti meseji yanga yabva nepane munixdo wedu anonzi Mashangara ichienda kuna mainini vangu. Ndokachizondipa ndikati ko Mashangara inga unoziva kuti ini ndiriko, unotoziva nenhamba dzangu unadzo, ko anga adi kungova patataurirana. Mashangara uya ndobva ndamufonera ini, vape nhamba dzangu titaurirane. Ndobva vakazondifonera. Vandifonera ichokwadi kuti ndakati dai kuzvaiita maamadi mangotora mandoviga hama kumusha kwenyu, musatambura nekungodzoka kwatiri. Ndokubva ivo vati hazviite pamusha pavo. Mungagoti pamusha pavo sei? Iro purazi makatengesa. Vakati harina kutengeswa purazi.
hazviite pamusha pavo ipurazi ravo. Ini katoti vatete hazvidi hasha, dai tataurirana zvakadi zvakanaka. Saka ivo vakaramba vachiti muchida musingadi tichatoaisa chete matombo iwayo kana zvakusvotai muzoputsa. Ini ndokuchibva ndangonyararawo, vakata foni yangu ndobva ndangonyarara. Kwapera masvondo 3 2 ndakafonerwa, handichazivi zita raakataura mukomana iyeye, murume iyeyo nekuti izvozvi kutovaunowo izvozvi zvapa nditovaziva. Ndobva ati ndafona nenyaya yeyi yekuvakirwa kwemakuva. Chichindi ine nefoni yandakabva kutambira zvaakundiremera kuti titaure nawe. Akati aiwa zvinoitwawo ndovanhukadzi vangu vakufonera, indaa munhurume taura kuti tichitaurana pachinhurume. Zvakanaka, asi ndabva kutambira foni ndakandaisawo nyaya kumhuri, nekuti indongori mutungamiriri asi ipurazi remhuri. Saka ndandarisawo kumhuri nyaya iyi, chirega ndidzokere kumhuri. Iye akati zvakanaka, neniwo ndodzokerawo kupi kumhuri. Tikati dai zvaitoita mhuri dzedu mbiri zvikaita dzisangane, todi totaurirana tipedzerane panyaya iyi. Nekuda kwekuti inanha kupuhwa mukana wekutsanangura chikonzero chandakanga ndiri kuvati dai madai, yaive nhau yekuti ndaitarisa kuti ini kubva kumasvingo kuuya kusvika kuno nekudzokera handingadi kumita makosi acho, asi havangaite ndisipo, kureva kuti ndaizovakumbira kuti ivo vandimite makosi angu ekudii, ekuuya nekudzokera pese pavanenge vachida kuita zvavanoda kuita. Ndikaona sekuti kwakuvaomesera, ndo yaive pfungwa yangu, asi handina kuzokwanisa kuitaura paconversation iyoyo. Saka ndaifunga kuti kuda patichazosangana semhuri mbiri tichadini, tichasvika pakutaurirana towirirana. Asi foni yakazoteera ndeye mupurisa wenyu mambo yekundisunga kudare. Ndichizonzwa kuti vakanga vatogadzirira, vatotema, vakura nzira yavo, vakatokura nzira yavo, vakatounganidza matombo avo, vakatounganidza. Ndotoshama kuti posei vasina kutozongopedza zvavo. Saka uye ini ndaifunga kuti kana kwakuri kwekuti vaona kuti ini ndaoma musoro, vana mazhangara vaNixdom madzisekuru edu vaigona kuvati vatidaidzewo totaurirana. Uye tine rimwe purazi rekwedu vana vekwababa mukuru vedu vekwazonge vari ku109 vaigona kuuya kuenda kwavari votaurana. Dai kuri kwekuti vakanga vaenda kwazonge, wekwazonge akavati endai munoita, ndingadai ndisina kana chandinotaura, kana ndaa ndisingafari nazvo ndingadai ndandiri kungotaurirana newekwazonge zvangu ivo vari kuti, asi hazvina kuzoitika zvose izvozvo. Yandonyaya yangu mama. Amai, matabereki wenyu vakafa 60 Mai vakafa 1963. Baba wenyu? Baba 1967. Pakasara ani papurazi? Pakasara hanzvadzi yangu. Akatengesa purazi kuna wawa ndiya? Isusu pachedu vasikana hatitomboziva kuti purazi yakafamba sei. Isusu takanga takutotora kuti handi tine zviro vabereki, inonzi chimatombo. Muchiti panani? Izvi paingonzi pane kwazonge vari kurenda, iwe kwaivo kuti kuno vari kurenda papurazi. Aidaro Iye hanzvadzi yangu. Imi baba purazi makatengera kunani? Baba vedu vakatenga purazi kune vanonzi Godfrey Magoma muna 1976. Ndopa vakatenga purazi iroro, isu ndokutanga kugara ipapo kubva 1976 kusvika nhasi. Asi makuva anga aripo zvapo? Makuva aivapo. Taenda makore yamukutaura yanga yachiri matsva mapurazi aya vasati vapedza mari dzekutenga mapurazi kuna Smith. Mupanza baba.
kuti azotengesa ainge afananga akatopedza kutenga purazi nanaso muzvikwerete wo isina ngopedza kutenga mapurazi zisitonesa kuti ndadaro mina handina kuziva kuti munhu here anombonemi akatenga purazi kumwavo. Ndinazvo zvinotaridza kuti purazi rakatengeswa 1976 rega nemari dzarakatengwa naro nematitle deeds acho akatransferiwa kuzoiswa muzita rababa vedu. Ndofunga nhau iripo baba, inhau yemakuva ndo irimo mudare. Imi muchitenga purazi renyu, zvekutenga purazi izvo zvinogona kuzopindapo nebaba, asi imi muchitenga purazi iroro makuva ari kutaura amai avo munoyaziva here? Munoyaziva? Saka kana muchimaziva, kana makuva ivayo muchimaziva kuti hayasi yenyu ndevamwewo, kana munhu uya akuda kuya kuti azoita chivanhu chake, munorambidza here semunhu akatenga purazi, kana kuti mune mamwe maitiro yamunoita? Ndiri kushama kuti ndiri kunzi ndakarambidza. Ndimbotsanangura kana mandipa tingazoke mumashure pamaiti nokorai munononena kumberi maizoti kudi aiwa nokorai dhaka mambo apa ndaida kuti ndichivatsanangurira kuti chandiri kufunga kuti mudai inyaya kuti musazotambura shuwa kundisumudza kubva kune kuti inini zvechokwadi ndiri kufunga kunge ndiripo ndo zvatakabvumirana nemuri yangu. Anditika Tatu kubvunza kuti chaita kuti muzoti michei munokore boza vati vada unovakira havasuda kuti vada unoviga vada kugadzira rimwe guwa vada vakira guwa riripo kudhaya sa munhu ukamuti wewe ada kunovakira guwa riripo kudhaya uchimuti chuya unokore ivhu anenge akenda unoviga ane kwaari kuenda mambo ini ndichinzwawo ndo zvandinoda kuedza kupindura ndimakataura muromo wewe munokore ivhu chokwadi aenda vari kuvigani chivanhu chandinoziva wino chinotaridza kuti unogona kudaro uchiviga hama yako. Tiri kuona apa kapa ndatarisa ambuyawo mukadzi imi muri murume handiti paapproach apa panenge pakati siyane mukavhiringana paapproach avo kana nanhasi havasati vaziva kuti purazi rapuna kwamuri, kana ndabata kutaura kwawaita havasi kuziva kuti purazi rarenyi imimi risisirirani rababa wavo. Handiti mukunzwa zvandotaura. Purazi tikada kubata straight kutaura kwevanhu vechikadzi vanokamwe kakutaura kwokuti kanogona kutokuvhiringa pfungwa iwe murume kutaura. Handiti saka asi avo devakauya nemutumbi womunhu vachiti vari kuda kunoviga pakavigirwa vabereki vavo, ipapo mamune right yokutoti kana zvakadaro hazvichaita nokuti purazi rinorareni hapachatenderwa kuvigirwa kuti mumwe worudzi rwekwenyu wakavigwa ipapa ndivavo, asi pamatombo apa munovatendera zvenyu kuti vaite se wagadzirise makuva aripo kare. Ndinoti nditaure ndichiti handitokudza kuti gore rakapera takatongoti zvakanaka semhuri tese, handiti zvakasazoitika. Chimwe chakandikadzisa pafoni yavo chakava chekuti in the next 2 weeks tiri kuya kuzovakira makuya edu. Andanga vagara kakudzai mashure iye uchidzokai asizve yeuchidzo ko nhai mambo ko kana ende andine zvirongowo zvangu panguva iwe ndipamaitaura zvese kuti aiwa sofa ndiri bhizi tadi kuzoti mazuva akati ndaita iwaizvinzwisa bhozi munhu saka kubva ipapo hatina kumwe kurero katakaenda nekuti vakangotanga kungotozopopota
ini ndokubva ndaona ndaremerwa kuti ndivapindure. Apa maito popoto amagona kupindura here. Kati popoto amagona kupindura here. Ini ndaifunga kuti ndagona. Ndaifunga kuti ndagona. Mbabvunzwa iwo. Munovatendera here amai ava kuti havasi makwai vabereki vavo kana kuti kwete? Ndinovatendera provided ini ndiye ndiripo vamita makosi angu ekuuya kuvapo. Pamusoro idare chingwana nei vabereki. Inini baba ndina sekuru wangu akafa Muchesa, taigara Muchesa kuma 1956 vabereki vedu vagara Muchesa ndobva vatamiswa kwauya vakatenga mapurazi inini. Nhasi isisi tiri kusimuka pano kuenda kunogadzira makuva iwayo, hatizi kutora ivo kuenda kunogadzira kuva panzvimbo. Manzwaka hatibhadhari makosti yenyu pamusha penyu. Imi kutsikanai nehama dzauya pamusha penyu kuzogadzira hama dzavo, kwete kuti nditakurei. Mhosva yacho ndoyeyi. Matauro zvakanaka, ndo zvandiri kutaura isusu. Ini ndiri kuti umu mamusha meduwo handiti ndizvo, kunze konge ivo sekutaura kwaruta kuti havazvizivi kuti rakatengeswa kuda ndoya mukambotanga magadzirisa. Saka ndiri kuti umu mamusha meduwo Baba mambo dare ndofunga pane nhau yabva kutaurika panapa yataa takateererawo tesi. pamusoro ibaba Semunatengereko mushano makuva. tiri kubatsira. Mutengere mushano makuva. Aiwa isusu hatizi zvakatengwa nababa. Vakabvuma navabaini zvitesi. Imimi papurazi pane hama dzenyu handitika. Pane hama dzenyu dziri papurazi varipo vakupa ishoko imimi rokuti kuno ava vauya kuzogadzira guva. Imimi ndimi munopindura nehama dzenyu dziri papurazi. Ndanzwa muchiti mune manext door anokwanisa kubatsira hama yavo. Imimi muri kumasvingo rerutsai rurimi. Hama dzangu batsirai avo muone kugadzira kwavachaita makuva zvisina makosti kwamuri. Guva rogadzirwa zvapera. Zvakanaka, asi ndofunga zvinoitwa dai kuripo futi. Handimuudza kuti takawirirana kuti ini ndiri kudzokera kumhuri yangu, ivo vari kuenda kumhuri yavo, tozosangana. Tingadai tisina kumboita dambudziko. Baba munotakurwa nehama dzenyu, mhuri yenyu. Baba mariyo kwete neava. Ava vasvika mumusha kupa chichemo, imi muchigashira vana ngo ndikwidzei tuye tizoita maonera pamwe makuva aya achigadzirwa ndichiona, kwete kuti makosti ngaende kumunhu auya kuzogadzira makuva. Kuna Riri mukitcheni here guva. Mambedhu riri pai. Riri mupurazi Sango. Mamwe vanhu vataiva hamusi kudarika apa. Imogara dzimba dzenyu. Woenda kuna makuva nababa wogadzira woita sei? Woenda. Bozi tikutoona kuti unoratidza kuti reta mubhedhuru mako motoita kuti ndozorona ririmo. mashoko enyu akanaka zvimwe. Munoda kuti aiwa kana riri uko kau hamusi kusvika uko. Imi hamushandise dzimba dzedu idzi. Kana muisa matende enyu, muisa matende enyu kupi? Uko kaka matende awo gadzira. Kana waita 4 days dzavari kupi? Vari ikoko, wandoita vari ikoko wopedza wodzokera. Kana vane zvavari kuda ndokufonerai futi. Tikuya tine zvada kuti haachasvika mumusha mupi. Vari kuenda makuva nababa wavo. Shoko renyu rakanaka mama. Mungandibvumirawo here kuti isusu titaurirane pachedu vana vanyamunhu kuti nzvimbo iyoyo tisubdivide toibvisa. Makaifenza muisa muchikwama. Ndiri kuti tinoita subdivision. Makafenza muisa muchikwama. Handifenzi. Ndinoita subdivision. Taita subdivision. Ivo vodi votora subdivision iyoyo. Akanenge pasiri pedu. Pamusoro baba. Pamusoro. Nzvimbo yokamura ndeyako. Aiwa mama. Aiwa, nzvimbo yokamura ndeyako. Yakatanga chii? Chakatanga chii munhu akafa newewe wazouya mashure kutenga. Chii chakatanga? Chakatanga makuva. Saka imi makatenga munhu wacho. Saka kuti aya unogona kuti aya kudzimba uku zvenyaya hamuite sei? Hamushandise zvinhu zviri kuku. Shandisai zvinhu zvamaya nazvo. Woita zvinhu zvavo wachita sei? Wokamura. Wakuda kukamura nzvimbo yacho ndeyako here wokamura iwe.
ukakamura sandkwama kwete kana ndokuti ura chena unobvisa prize rako uende aiwa chena bvisa prize rako uende unoti vakasara pane chiko pale ini ndiona sekuti matadza kunyatso kwete pamusoro ndikati kutaurire baba isisu handika tine makuwa eyo madzitateguru edu ari munana zvipfuko nyakadekese handika isisu hatina PO box kana takuda kunogadzira madzimbabwe iwayo wanzwa zvauri kutaura izvi mubvunzwa na chief kuti kana iwewe wati iwewe wakudivhaidha handika kuisa fence handi kupa rupawo wanyangarirwa neguwa raukawana ririmo moyo mukukutu wakadaro moyo rudzii ende ndiro rakawana prize futi guva iroro guva iri ndiro rakawana prize kai hamusi kundibata hamusi vakatenga havana kuwana prize handizvo ini nhau yangu iri pakuti ndiri kufunga kuti ndiri kutotsvaga nzira yekurerutsa ndokurerutsa vanofana kuuya woita chiwanhu chavo woenda hakuna zvavana kutora pamakuva ipapo vakaowaka pamusoro ibaba imi avo vakauya kwavanoziva kuti uku ndokune makuva yavo handiti vachiziva kuti ikoko ukasvika ikoko unoona kune varidzi vepo vave kugara iko zvino vakasvika kava ikoko vakaona varipo vaendo vakazova kuti hawo kuna nhenga ari koko imunogareri papurazi apo hamugari ipapo muri mukuru muri mudzinza imomo handiti saka imi kana avo vasvikira wamakasiya aripo wewo kuudzai kuti pane chiitiko chiri kuda kuitika apa masiyane neuya ndo zvandiri kuti moda kupuwa mari yokuti imi muchibve uko havazivi kuti muri koko vauziva kuti muri pamusha ipapo saka expense inobva papa tiitei so nyaya iripo ndeyekuti isisu makorokota tapedza kutaura kwedu tapedza mambo ngawachitaurira munhu uyu kuti bvumira awo wauye waite se wagadzire zvinhu zvavo waende tsoke zvotobva kuna mambo kuti wabvumirei vanhu ava ende kuita makuva yavo waite se nai marume ikoko wakamakuva kunoita mazuva manganiko kuisa dombo kunoita mazuva mangani 1 hour ndiyamukure mubvere mumasvingo 1 hour muye kuno ukamura waya tisaomeserana kudaro ini ndichiona hangu ngapana chakaipa ndakakukudza muto ndikatafana chake saka ini ndikuona ndamuzvurire apa pakutaurira pakusataurwa zvakanaka hanzi vamwe vakuchema mafoni vakakata foni asi hatichiti ndipo pakaperera chinyaya kana izvo right now hapana rikuvaramba handiti nekuti vakatounganidza matombo after mutaura mashoko iva varambidzwa asi matombo akaungana papi ipapo vakatoclear handiti of course ndohunhu dzacho vakatakura handiti todaro zvisina yazvo is not important zvacho asi ndiri kuzama kutaura kuti inyaya yekuti vanhu wasataudzani zvakanaka asina kurambidza munhu apa hapana kuzoya kudare ivo vaunganidza mitiriyo yese nokukura nekudii vakadii ngopedzisa hapana zvaimboameni kuti vakazomirirei wazoyaparambidzwa kurambidza vanhu pamusoro omawiriro achikuita ngavaenda vanoita asi ngatiwiriranei pamusoro ibaba batsirani mataura zvakanaka kutanga kwese zvakafamba zvakanaka pandaona inini pakaremera hama dziri kuuya kuzogadzira vabereki vavo kunzi nokora ivhu muende navo vanzi vabereki kana tichitaura mera mafoni aya tidzidze zvayanokwanisa kutaurira navanhu kana muchitaurirana iwo dzidza kuti munhu wandiri kutaura naye ndiri kumubata zvakadii pamashoko
izvozvo tikadzidza izvozvo chinhu chinonzi cellphone ichochi chaparadzanisa mhuri dzakawanda kana dzimba dzakawanda. Ava havana kutadza, imimi muri baba wanotungamirira avo maikwanisa kuti mwanangu goahead papurazi itai basa, asi mimi mauya neshungu dzokuti ndoda kuona kuti vachavaka sei kuita ngezi if ava vane chimwe chavari kuuya kuzotora muguva asi kuuya kuzogadzira guva romubereki wavo. Imimi kana masvika muchiona guva tichivakwa muno chinhu chamunotora here? Hapana. Ivava hapana, wauya neTombstone kuzogadzira mubereki, zvigashirei. Ndozinzwa mama, ndozinzwa dare, ndinozinzwa chaizvo. Ndokunga chete zvinonetsa kuti udzoke uchidii. Inini ndokunga tambudziko rangu. Rega ndimbonzwa. Vose dambudziko nyaya dzake. Ndozoe changamika. Ndinonzi Tamba Ogashara. Ndikuona kuti panyaya iyi tingodzongodzera panzvimbo imwe chete. Asi tichandaona chikuru chekuti pakaita nhaurirano pakati pevakadzi nevarume. Chandaona ndechekuti kumhuri yekuva vakadzi ava varidziyo vanga vari vakambenga vari varidziyo vemusha dai vakachitaura vataurirane vega vari vanani vari varume. Ndaona kunge nyaya iya inako zvokuti tikati kuvakadzi vanenge vane zvavo varume vanenge vane zvavo, saka tikataura vari vapamwe chete vega vega vanhu havaifanira kuwirirana. Akaita mukadzi asisiro pamba ipapo. Aiwa kwete anenge aripo asi kuti vanhu vanyatsonzwisana kati ndxondo dzedu chaidziona varume vega vega vakataurirana tinoona kuti vakadzi kune mamwe emotions aiwa mashoko akabati hapana paunotadza kutera hanzvadzi yako kozi kana munhu aitodza kuti aimbogara ipapo hapana chaanenge asingazivi papi ipapo saka mufanira kutobvunyatsobvunza kuti ko imi seni asingazivi nguva yese kusvika masvika pokuita se pazeta kuti azofona vangoti mukadzi ari kutaura handifanira kumuteerera tetichienda kuti apa tingazototora nguva kozi nyaya dzemakuva guva ragara riripo. Nekuti inini chiri kutondibvunduza ndechekuti nai mama kana takataurirana kuti tigosangana titaure tipedzi zvikasazoitika saka ndaramo zati maona munhu anopotera kupotera ndiko asizve handiti tori muprocess yekuwirirana saka munhu wopotera akamhanzwa neshumba akwira mumuti muti gatemi muti wacho anomungati ndikatema mambo here aiwa ndikuedza kungotaura kuti ukama hwacho ukama huri kuenda hutoperi kana katonzi kwatoya kana ndikaikana iri chero kwaya maini kwaya chima kwaya pana zvamunaita munotoshanda muchita nyenyeredza sara ari papi ari ipapo ndacharamba ndigadzira ukama hupi ndokamanya hupere kana vanotofungidza kuti vachatakura mako hapana chinotakurawo. Aiwa handizvo zvedu zvatiri kutaura, handizvo zvedu zvinangwa. Saka ukama unofira papa chinouraya ukama chiya basi ava toona kuti manje tokunaita 2 years takachengeta chi matombo mumba mambo teneri tiri mhosva futi mambo ekuti magazi amatombo mayachengeta ari mumba. Ndinozvinzwa muzvinzwa ndinozvinzwa asi mambo shuwa kana dai ndakatadza ndakavakanganisira indaito funga kuti vaitoya kudare vasati vatanga kukurakura nekutema nekudii kwai makadii kuya kudare kuti pana vari kukura nesiruzi. Aiwa ndakatozozviziva ndatosungwa inyaya kuti memutara kutogara kumasvingano namambo munhu. Aiwa handizvo aiwa hazvizi ani maiona nyache painoti ini ndaitova pakuti tiri kumirira kuti tigodii tigowirirana ndozvandandakasaka apa musi kuwirirana here tagowirirana sei ndadhonzerwa kuuya kuno totokuti papa musi kuwirirana here inyaya dzava kudhonzera musi kuwirirana nadzo ine papo ndipata kuda kunzi kuti ava vauya vati vada papurazi penyu pamakatenga pane makuva yavo yavada kugadzirwa ari mupurazi menyu imomo kuenda saka muzota musi kuwirirana nazvo here kuti vagadzire makuva yavo. ini handina dambudziko nekugadzira kwavo makuva avo muri kuwirirana nazvo asi ndongodawo kuti ngava vangowanawo
kakuremekedzawo nyangwe vanga vasina kutengesa. Tine 49 years tichichengeta panipa. Zvaingodawo kungooneka respect wakadiki-diki. Ane mambo musingaziva. Ava mauzivana. Izvozvi kutoona ipapa. Anhu pamaona makwaziva. Ndizvo. Towaona izvo. Ndati pamaona makwaziva ka. Izvozvi kai. Kana ndikazoona ndamwe. Makwaziva. Yese kwatarisa. Kana ndikazoona. Hapana nidi kuti ndivarambe ndichingovatarisa. Asi ivo kana ivo kutodiona. Ine ndandichingoreera kuti sevanhu vanga vataurirana kuti tichasangana taitwa kungozosangana ivo ndo vakanga vachandifonera ini mhuri kwangu ndakandatoiudza kuti gadzirirai tichaita meeting newe pamusoro ipapa kune mhuri yandaona murume ari apo ataura zvakanaka zvatabata kunzwisisa kunovakwa makambopa ahead kuti vananga taiti basa rifambe. Nhasi imimi baba mauya panzvimbo imbogarai pasi nevana venyu muonesane kuti modii nemakuva iri papurazi nekuti mama tinokora ivhu mudii muende. Avo vakomana avo vanowirirana nepfungwa dzenyu here dzekuti ava vanganokore ivhu ivo vauya kuzogadzira matomstone parinda revabereki vavo naamai vavo. Imimi muri kuti inokora ivhu kutaura ikoko kutaura kwakanaka here kwatataura kwe kuti mafoni aya tidzidze zvatinotaura mayari zvinobata kana zvisingabati. Muri munayo iva vamai vane mhuri yavo muukama mukaona matengeserana chinhu hazvireve kubreka relationship atosunga ukama. Saka imi baba muri baba batanidzai mhuri dzauya kuzogadzira makuva pamusha penyu. Handitika mukataura mashoko yamataura ekuti nokora ivhu shuwa munhu auya netomstone wotakurana neivhu futi kuenda kunofoma rimwe guwa rinda inenge rinani guwa rinenge chinzirikirira uijuani. Aiwa ndanzwa zvamataura kuti ini ndiconsulte chi mhuri yangu ndo zvaive chinangwa handiti. Saka ndokusaka taitiwo ivo akanga andifonera ati akuenda kuconsulta chi mhuri. Saka taifa kungosangana mhuri dzacho todi chene mbotaura modzoka muri kuti mamburitsa chi izvezvi hatichamira kuti muchazogara basa munoenda apo munotaura modzoka muri pamaresaus tichitaura nevava here nemhuri yenyu ini nemhuri yangu ivo vasipo zvavo avagara kuda kuti vamusha venya vachatouya vaenzenyu zvakandibvumidza zvakandandida kuti kukujigisira aive papurazi akatonyatsotaura kuti mama maita zvakanaka. Ini papurazi pandiri kugara vanotouya vachisuwo matombo. Saka isai musi wamunoisa ndichakupai mbudzi mubaye. Asi ava baba vari kuti nhasi handina kuvaudza. Indaitaura nemunin'ina wavo akati zvese ivo kuti ndichienda kwavari vachinji vatosiyana nemunin'ina. Ava nemwoyo wavo, ava nemwoyo wavo. Akafa uya nemwoyo wake, ava vakaoma. Changamire pamusoro enditauro shomanani ezvodaizvi papurazi pamushandiswa namaiguru wangu handiti vane zvipfuyo zvavo mombe nembudzi nemakwai handiti right munhu ari kugara ipapo mushandi handinotaizwa pambudzi chudzi aimbomira ndiri kutaura handiti maiguru wangu vamumwe vakatosungawo pano wacho ainzi ndokupai mbudzi wacho kana varivo vari kutaura ene ndinoona sekuti matauro anagoita pakutanga inyaya respect chete yekuti vanhu vakauya kuzoita basa ravo nemunhu wacho vari kutaura kuti andikupai mbudzi haana kutombovaona vachiuya vachiita basa iri mukadzi wacho ari popana iye hapo handiti saka indorezama kutaura its just a matter of respect yavakangoshaya maybe because waitenda kuti iri kurendwa wakafunga kuti is still their property saka ngavaziri muno mudare kuti is no longer their property vakatadzawo zvavakaita
ino kuwaka vanokwanisa kuwaka kaendera mberi asi ngatiwirirani pano ndosaka dati baba nemhuri yenyu mbendemite se vozi dzese nhorondo dzamutaura vozi chatikuda kugadzirwa kwamapfuwa zvone zvokuti vozi kana rakatengwa rakatotengwa kasi makuwa aa musapindurana apo ava mai kutsimudza ndimuri chii ndimati kuti budai pamzi munorangana semhuri. Ndandikungoti baba nguva yakangokosha tingaswere kupedza nguva atodzidza zvakawanda panapa handitika kuenda uko tikungotaura sezvandakungoda kutaura pano kuti aiwa tanzwisisa kuti makuwa hasimudzwi wane kodzero yekuya vachigadzirisa chifi mataura imi mukati tinongoti kuva makuwa kwenyu perera ikoko wasinawo chavanovhandalaiza ikoko wosimuka wodzokera zvavo tongozivisana zvakangokosha kuti wakazviitawo tiripo tinowajoinawo tinenge tiri pamwe chete ndoukama hwacho ndosaka ndati tingapedze nguva kungosimuka kuenda kune matara akawanda kuti tingatopedza nguva ndo matauriro wako ozinozvitawa nehanzvadzi yako tipindure mambo zvandiri kutaura uye nezvandataura ati hongu kana kuti kwete zvataura nehanzvadzi yako zvandinoda kuti ndikutsanana ai hatuda nhoroondo hongu kana kuti kwete ndozvinhu zvatangomirira handida kutaura semhuri totati kuwirana zvezvitawa nehanzvadzi yenyu ndizvo zviri kutaurwa nehanzvadzi yangu ndizvozvo zvataurwa nemunin'ina wangu apa inonzi hongu kana vichi ndo zvandataura kuti aiwa zvavataura ndizvozvo mambo kuti hongu kudizve kuti hongu izvi ndazvinzwisisa uye kuuya navo kuno vana handina kumbouya kuno ndisina kutaura navo hapana chandaa ndichiita ndisingatauri nemhuri saka mhuri yazviono ende zvayataura mhuri ndinomira nayo nekuti hazvisi zvangu ngavachiuyawa tinzoni madhetsi avo yacho vagari vaziva kuti musi wechiru kuendwa ikoko vozi kuno vangozvipedza vasina kusumuka vanenge vadarika varume wacho mazenge mabuda sinyaya iripo ndekuti ava vanenge vari kubvuma zvakuti munoyamuchisa chi asi hapana chamuchanengeri chinoa zvekuti kudzimba kuchichinongoza kuti makuchanisa chi kuenda kumakuwa munovaka makuwa ingana mita 5 days amita mazuva mai bani memuri kupi munogadzira nenge yenyu mutoziva kuti aiwa musha wechi zvokuti muzoziva kuti pakatengeswa zvakutodai minhu matanga kutozvifambira zvipi izvo kuti pakatengeswa zvishuwa here zvii zvakaitika zvakutozoda manyima kutozvifambira zvipi izvozvo asi apa nyaya yekuti mavakira makuwa vanenge vasina kuramba aiwa kana ipapa pataisvika isusu isi taitienda kunosvika pamba pavo tichikumbira funhamo tichiudza mukomana anogarapo kuti tasvika nokuti tikati usvike pano tongosvika pamakuva tisina kusvika pamusha zvavatijekesera kuti hatisvike izvozvi svondo rapera iro takatofonera maiguru apa vakafonerwa nemwana wavo aya papa kuvazivisa kana tovazivisa kuti mamuri kupi musakati kusvika kupi tikuuya kana kune munhu ariko andonzi aiwa unovainzi vari kuya kupi imasvika dhisi vanhu vamaudza kuti vari kuya papi asi tine purogiramu yepapi yepapa hatitomboita kana chitinotongoita 1 day tichipedza tichiita handifungwe tinomborara kana kuita sei tinoite zvinhu zvidu zvakakwana saka takutonoronga kuona kuti toisa ye zvino takutoenda novemba zvichabvumidza saka takutomira apere tozoronga kuti uso wakati zvauda December saka munenge mava kuti makaronga muchavazivisa munzwa ningiro zvabatika
apa pasina chokunomba utongoziva kuti musi wakati tiri kuya kuti aiwa tinovataurira kana ipapa taingoti tikasvika totofuna iyo musi taenda kairi chete hatina kuenda mazuva akawanda saka mukomana atakanga tati atigadzirire akabva agadzira haana kuziva kuti kune nyaya iri ndobva tatoona agadzira asati tatomupa kana baba muri kuzvinzwa here zvitaura muri bozi ndimari dzomusha kana ndimuri pamusha purazi hatinei nayo kana hatina tatosara tiri 3 vasikana tine misha yedu tezvinhu zvinhu saka hatinei nepurazi kana yakatengeswa kana isina hatinei nayo asi atamune mushingodawo isu makuva ndi atinokumbira kuti tichauya nevana vedu vachisamaruva vazive pana nasekuru vazive pane vasekuru vaone kuti ndo vakatenga ndo zvatinokumbira kuti tichauya tichiisawo maruva tiuye everyday pamuti kamwe chete pagore mazvinza baba tovataurira wase unorima ba hatinei basa munhu wacho iyeye anga ari muridzo wepurazi akatofa ana kana mwana mukomana mapepa anene makuva izvo hatinei nayo purazi musatye zve bozi avachawa kwauya achita vachingogadzira kumakuva wachita sei isu tongokumbira zvekubvira kwatakaita kukumbira kubvira munin'ina wenyari mupenyu ndiye ataikumbira ataitaura nayo ndaraamazvinobvaoma zvekudaro bozi nyaya inenge ridikidiki imini mambo imi ndimuri ku ndofunga ndangotoreka zvisizvo aiyo nyaya inenge ridiki bozi kana munhu atada unogadzira haanene chaari kuda baba mungava kuti mutonza kutoda kuti paparazi hatinene bozi takusara vangani pasara vakadza kuna varume ende tine misha yedu asi chaari kuda kugadzirawo pana nababa wacho hapana hatinei nayo kana makatotenga makapanzvadzi akafa adya mari upfumi hwababa wake asi dai yanga iri hurumende yanhasi nokuti mwana wese anofanira benefita baba saka uyo akanokuti yanga iri hurumende yaSmith handiti saka dai yanga iri yanhasi taipedzerana usashore madhiresi vamwe madhiresi aiva zvapera izvi mambo apedza muviringa wakomana ina handikwanisi endosaini kana takaita zvamusingadi mageresi makoma nemhuri vavakire makuva evabereki vavo achikudzama dzese rozi ndezvemhuri yese iweverenga kuti